pamusoro edari pamusoro imamo ndavewo nenyaya yakamhangarwa naTendai Mukwesha achimhangarira Alex Kapuma achimhangarirazve Brian Piki naSharon Piki. Iyi inyaya yemubhuku raGonye Musabo Gonye Village. Vari kusanzwanana panhau yemune. Ari kuti vatatu ava vazukuru vaTendai Mukwesha vari kuvaka panzvimbo yaTendai Mukwesha, asi vatatu ava havana kuuya kudai. Zviri kunzi vane nharo uye vari kuramba kuteerera. Takambotuma chinyorwa chekutumira chinyorwa chekuti vamire zvavari kuita kusvikira vauya kudai. Zviri kunzi havana kuteerera, vakaramba vachivaka. Ngatinzwe nyaya yacho tinzwe. Chakumbirawo Tendai Mukwesha kusimudza ruoko rwerudyi kutedzera zvandakataura mumashure. Ini Tendai Mukwesha ndinopika pamberi pedare zvose zvandichatataura ichokwadi pamberi paMwari naMambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisa ruoko pasi ndakumbira kuti muzivisewo dare chidini chaita kuti umhangarire Alex Kapuma naBrian naSharon. Pamusoro idare ndakaendawo kunzvimbo yatinoti gadheni sekwaMukwesha. Ndakabvira kurimo kunyange pandakatanga kuziva kurima kuburikidza nababa vangu vakashaya vairima kugadheni. Vairima semhuri nevakoma vavo nevanun'una vavo. Saka mhuri yababa vangu iyi yose yapera kushaya. Kwasara vatete vangu mukati memhuri yababa vangu vakanga vari 11. Saka kwasara vatete vangu vasara vari voga mukati memhuri yanababa. Saka vatete ava vanotidzivisa panhaka yekwaMukwesha kuburikidza nevana vavo. Mwanasikana wavo wekutanga vakamupa authority over land yedu. Iye mwanasikana wavo obvapo authority mwana wake mukomana anonzi Alex Kapuma. So ndiSharon Piki muzukuru wangu akapa Alex Kapuma land yekwaMukwesha. Iyi land yatiri kutaura nayo zvayo iyi garden. Ini ndowanzoenda kubasa kuGazaland Highfield. Saka pandakaenda kunzvimbo iyi ndichisvika ndakaona pane mastructures aitoratidza kuti atori recent kuvakwa zvakatokurumidza kuitwa mujaho kuvakwa. Ndakanga ndisingazivi kuti gadheni iri rapera. Panguva yanhasi pagadheni apa pane vanhu 4 vane dzimba dzinosati dzasvika pawindow level. Nzvimbo iyi yakaiswa zvakare cabin. Pandakasvika panzvimbo iyi ndakasvika ndikagadzira 2 mabeds. Ndikataura nemadha wangu ari mukabin ndikati dai zvanga zvakanaka mamira kuvaka tatanga tayananisana nekuti nzvimbo yamuri kuvaka inzvimbo yekwaMukwesha. Inini baba vari kuChegutu asi vanouya. Ndikafonera baba vakandizivisa kuti enda unomhangara. Kana zvichikwanisika vamiri kuvaka titange taita sei tayanana. Sezvineiwo muhomba yangu yandakanga ndaisa yakabva yafushirwa, yakabva yabviswa pamusoro paiswa foundation ye 2 rooms. 1 yachona room yobva yatanga kuvakwa faster zvekuti kubva pandakaripota kusvikira pari nhasi munotoona kuti pamba pachitwa mujaho. Vanhu vasingateereri kunyange tsamba yekutanga pandakaripota yakakomekedza kuti chimbomirai kuvaka risiri samoni. Pakazoya masamoni nanhasi vanhu ivava vanoti hatiteereri. Wakati ndakaona pavakwa dzimba ngani dzokwana dzakavakwa? Sofa pane 4 dzimba dziri kurakidza 2 dzachona dziri pawindow level, dzimwe dzachona dziri pabox. Kubva kwaita imwe cabin iripo. Kubva kwaita iyo 1 room yavakwa in less than 2 days
tongoti 3 days vanhu vachita mujawo kuti vasvikirwe nedare pane chimwe chikamu sekutaura kwavanga vachiita. Ngetizwe kuna baba pamusoro indari ndonzi Sherman Mukwesha ndiri baba vake vakashaya munin'ina wangu kwababa mudiki. Madzibaba vedu ndiwo mukoma nemunin'ina paMukwesha paMungatapo. Baba wangu ndiye amakanganya waigara kumaKelsuko. Ndiri baba kuPote kwaJingo Goromonzi kwana Fred Mukwesha nababa futi Dini mukuru ndasara kweseko. Saka ndoda kutaura ndakamirira mhuri yekwachirawo zviri kuitwa nehanzvadzi yangu kunhaka yedu yekwaMukwesha. Uyu akura manje ndiye mukomana mukuru aripo pamusha. Pana vamwe 2 vana vevakoma vangu vekwababa mudiki baba. Asi hanzvadzi yangu takambouya mudare rikatombouya pana chief pamba pachirawo anoramba ari kutengesa. Ari kutengesa ndiani Sharon? Iyo Rosa amai vaSharon vapedza kutengesawo. Ava vana vazukuru vangu ava vana Sharon vakupowo vana vevakwasha vana vavo vakutoturuna amai vacho. Mazita evanhu 4 vari kuvaka unovaziva here? Mazita evanhu 4 ava, one wachona ndiye Alec Kapomo ane 1 room yakanditi inini ndisasvike kunoti vatete vangu kuti ini vanhu vemuzukuru mwana wemwanasikana wavatete. Kuvangu dzimwe 3? Dzimwe 3 nzvimbo idzi vanhu ava pese pandakasvika ndichisurveya kuti ndanani handisati ndaona paine vanhu. Pane 1 munhu ari kugara pagadheni rose zvekuti pandakapedzera kuendako kunyatsoongorora musi wandakange ndichiisa fence akaisa fence right round garden Sabhugonyi ndiani? Sabhugonyi kukumbira kuti mudaiso endai munoona Sabhugonyi mondimezhera nzvimbo yatotsaura nezvayo kuti yakakura zvakadii. Kana iri 50 meters by 40 monyora 50 by 40 pacho pari kuvakwa nevanhu vambotaura 4. Sabhugonyi mondinyorera kuti muridzi wenzvimbo iyi ndiani sekuziva kwavo ivo nedare ravo remusha. Mondinyorera zvakare vanhu 4 vari kuvaka pamastenzi iwayo. Ndikuvada mazita avo nenhamba dzavo dzezvitupa vari 4. Wondipa tsamba iyoyo. Kana manipa tsamba iyoyo ini ndichanyora yangu tsamba pano kubva ndakatacha tsamba yabva kuna sabhuku ndobva ndapa kuna magistrate tokumbira mapurisa kuti vauye vazoita basa ravo ipapo. tinotenda chandinokwanisa kusumuka nacho kusvika handakunzwa ndichisumuka handikwanisa kusumuka netsamba manzwa zvandataura. Anokunyorera noti yaunonopa Sabhugonyi wandimezhere area yacho muvabatsire mumezha area yacho mondinyorera zivo yavo ivo kuti muridzi wenzvimbo iyi ndiani ivo nedare ravo remusha. Vanyora saizvozvo vondinyorera zviri kuitika panzvimbo izvi vanhu vari kuvaka zviri kunze kwemutema vakapiwa nani simba rekuvaka vari kuriwana kupi. Vandinyorera izvozvo ivo vanosaina pavo tinda pavo. Ivo waya netsamba yacho kuno waya netsamba yacho ndochinyora yangu tsamba ndochikudza zvinotevera kubva ipapo. I think tinongotora nguva diki manje anokutambidzai tsamba yacho kanongori ka110 note kaunonowapa Sabhugonyi uita zvandataura. Yedzai kuzvikurumbidza musi weMonday yedzai kuti munge mandi kana zvikwanisika zvandataura zvida zviitwe mangwana nhasi kana mangwana. Musi weMonday mondipa tsamba iyi kanoti yabva kuna Sabhugonyi nemaminitsi acho ari kutaura kuti muridzi wenzvimbo iyi ndiani vari kuvaka zviri kunze kwemutema ndavanani mazita avo nenhamba dzavo dzezvitupa. Mouya mondipa pano. Manipa pano
semandi wakarewoyo ndobva ndaita zvangu zvokuti unotobva panapo wakuziva kuti tiri kuita chicha chichiri kuitika. Maita basa mureu. Zvakanaka. Nyora history note attendance of